There are a lot of places in Zimbabwe. Isu vagari muZimbabwe hatindi tinoona, but tino expect kuti vanhu vabve kunze kwenyika vayozoona. Saka this gives an awareness. Vanhu vakaungana semuno muManicaland, there are so many places anokwanisa kushanyirwa, anokwanisa kuonekwa nzvimbo dzakanaka. So fana onekwa nemaZimbabwe zanachibva kana kuBulawayo, vanhu kubva kuHarare vachiuya, even vagaro vemuno kuri nhasi kwaSave. Tiri kufara nevanhu vekuno tichicelebrata maplaces akanaka ari muno munyika yedu yeZimbabwe. Thank you. Tinofara zvisingabviri, tinonzwa manyukunyuku, tinotadza kuzviisa mumashoko kufara kwatinoita nekuti tarangarirwa nemukuru wenyika, baba wedu President Comrade Dr. Mnangagwa. Tinonzwa vachiti leaving no one and no place behind. This is a typical example, this is a classic example. President wedu vanoteerera, takachema kuti honaita sara vakatirangarira. Saka izvi tinopupura kuti chokwadi chirongwa che leaving no one and no place behind chaitwa kuno kwedu, and tinoona chiitwa kune nzvimbo dzakawanda. Tinofara nekuuya kwemitambo muno nekuti zvinonetsa vadiki zvemadrugs zviya, honai taswera navo pano, tichifara navo pano, havana kana kumbodhakwa. Tinotarisira futi kuti zvichakurudzira kushanyirwa kwenzvimbo yedu. Bridge ramunoona kumashure kwangu rinonzi Bechina Bridge is an iconic bridge rakavakwa kare kare rinotomisidzana nana Sydney Harbour Bridge vane mukurumbira vaya. Saka tinofara kana vetourism vachiuya vachisimudzira bridge redu. Toda kuti riite mukurumbira, riite mbiri kupfuura Sydney Harbour Bridge, kuti vanhu vanobva kuBotswana kuuya kunoita maactivities pana Bechina Bridge, kuMozambique, kuZambia nekuno kwese vachiuya kunofara pano. Saka tinofara zvisingabviri zvaitika pano. Thank you. School Prime President of the OPC, the Minister of Tourism and Hospitality Industry. Domestic tourism, it will be boosted. Vapangopinda new dispensation, it's being boosted. You can see with Panpatiri, this is a discovery. And inoratidza njere dzevanhu vari kuziva kwavari kuenda. Panapa izvozvi takatarisa kutoita kuti tiri kune imwe nyika patiri Zimbabwe. Zimbabwe ine nzvimbo dzakawanda dzimwe dzisati dzatodiscover, asi pane dzakadiscover dzacho ndine mufaro mukuru kuti ministry yedu zvichibva neuchenjeri neutungamiri hwaPresident Mnangagwa iri kuindirira mberi nekudzivandudza nekudziita kuti dzive more attractive. Izvozvi tikatarisa Manicaland, we are actually having more visitors than ever before, because zvirongwa zvakadai zvinowani zvinoshowa innovation dzakaita sedzino kuti mafambiro aite nyore. Iye zvino tiri kuziva kuti Bechina Bridge riri kuseri kwangu rari tourism, nekuti pakuzogadzirwa rimwe bridge nyowani rinofambika zvisina problem yekuti weight yakati, asi iri rosara riripo riri an attraction. Rudadiso bridge and tinofara kuri kuti richiri intact and parinenge risashandiswa richazongovapo forever.